Murume ana makore 23 years ekuberekwa wekulowa Gweru kuMidlands akasungirwa iye mhosva yekushungurudza nekurova mai vake. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinouya nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe zvivindi vanhu vari kumbozvihodha kupi? Zvivindi zvekuasauta nekurova vabereki vanhu vari kumbozviwana kupi? Ndinokumbira kuti uchipedza kuona video rino ingoenda mucomment section unyorewo mafungiro nemaonero ako kuti unoitongawo sei. Murume ane 23 years dzekuberekwa wekulowa Gweru kuMidlands province akasungwa iye nemapurisa nemhosva yekuasauta nekurova mai vake nesimbi. Murume uyu anonzi iye akauya pamba akadhakwa nemusi wa 14 November 2024 apo akatanga kusvikoshungurudza nekurova amai vake nesimbi iyo inoshedzwa kuti iron rod. Murume uyu airova mai vake kumusana pamwe chete nekumagadziko, achivapomera ivo kuti vakanga vasingafarire mukadzi wake. Ndo nyaya yaairovera mai vake. Munguva yaairova mai vake akavarova ivo kumagadziko kumusana, uye akasvika pakuvarova ziso rikatosvika pakukuvara. Mai vacho vachiedza kutiza kuti vange vachibva paari panguva yavairohwa, akavabata ndokuvabvarura hembe ndokukumuka, mai vacho ndokusara vasina kupfeka. Muri yeZimbabwe iyi ndo ngozi isingamboda kana kubvunzirwa. Uku ndo kutanda botso masikati machena chaiwo. Nekuda kwemukadzi wosvika iwe pakurova mai vako nyako kubereka 9 months mai vako vakaita kuti unge uchiona zuva. Vanhu vanenge vambonwei? Maybe ndityo tumadoro turiko mazuvano. Murume uyu akazotorwa iye nemapurisa akaenda iye kurimandi kutaura kwatiri kuita kudai nyaya yake ichiri pamberi pematare edzimhosva. Muri yeZimbabwe ndimi vatongi gava, ngatisanganei mucomment section.